Muri Zimbabwe muri sei kwamuri ikoko nhasi takuigirai Dangerous Balance. Eka ndine mwangu andinofamba naye Hatrari wadi wangu. Zviri sei hamu? Yaman. Masitritsi social media muri sei? Muri Zimbabwe isusu sezvamunoziva kuti tinodzifambira ende nhasi tati timbofamba kuchitungwiza. Kunonzi ku Unity ani zviya? Unity eni. Yaman, uko kune mukomana ane chipo, ane zvipo in fact. Saka tati isusu timbonzwa nyaya yake, but nyaya isusu hatingode kungonzwa nyaya badzi yepaari izvezvizvi. Toda kunzwa nyaya kubva kwazvakatangira munhu achibarwa, mararamiro aakaita, uye zvine paawe nhasi nezvaari kutarisira futi kunge ari kuzowana pamberi apo. Saka mukoma wangu muri sei? Aiwa ndinofara muri sei zvenyu mudara? Aiwa inini ndiri mudara ndiri kunyeperai. Makaona tatosvika kuno kutenge tatosvika ende hatina basa nekuti taenda kupi oro tiri papi, basa tinototanga kurohwa. Zita renyu rekuberekwa naro munonzi ani? Zita rangu ndonzi Tapiwa Louis Diura. Ko zitawo ramakufambidzana naro mukuburikidza kwematarinda enyu? Ndonzi Aliti kana kuti Dangerous Balance. Yaman, Hatrari. Uri kuwapiwa sei mukoma? Aiwa, mukoma vakapinga. Zvekutodaro. Vakapinga. Mukoma makazvarwa kupi? Hai, ndakazvarirwa kuGlenora. Ndoko ndakazvarirwa. Ndakazokurira zvangu kuno kuchitungwiza. Chitown musha mukuru. Kumusha ndekupi? Kumusha kunonzi kuChinhoi, kuKenzamba, kuMakonde. Vekuchinhoi muri kuona here this video? Muripo here? Kana uri wekunzvimbo inobva mukoma kuChinhoi, just type in the comment section kuratidzawo love and support. Kana uri kungokuziya unongoshedzera kuti Chinhoi woye. Right, mukoma Aliti, tisiri kuwaste time. Mukukura kwamakaita, makakurawo sei? Like from grade 1 to 7 and then mobvawo ikokoko mozosvikawo kwamakaenda kusekondari. Upenyu hwenyu mungangotudzawo here muchidimbu majeni iyoyoyo murarama maya makaita panguva iyoyo? Ya, ndingangoti inini ndakangokura zvinhu zviri inini pamaonero angu zvaiva right. Yeah. Semwana mudiki unongosinganzwisise upenyu chii chinonzi upenyu. So ndakaenda kucrash kuwaterfalls, chairo zichiri waterfalls. Yeah. Ndo kwandakaenda kucrash. Then ndikazoenda kugrade 1 kusvika form 4 kujairo zichiri iri kuSouthampton. Ndo kwandakapedzera form 4. Yeah man. Okay, mukukura from crash kusvikawo masvika sekondari yenyu, shamwari kwanga kuriwo sei kuritire shamwari uku? How did vamwe venyu vamakakura nawo take you? Ya, ndingangoti handina difference endakaona. Because vandaitamba nawo even vanga vasina madisabilities. Yes. Vaingonditora semumwe wavo. Yeah. Saka handina hangu chandakamboona chachakasiyana stereka. Maitoenda kumusikanzwa mese. Tese. Hatrari, uri kuwanzwa mukoma, and so far so good. Hatina zvinhu zvatingatoti hanzi society yawakakurira yaivaona kunge munhu asiri munhu, or because pane disability iripo. Varushedzera kuti no, kana taita musikanzwa tairangwa tese sevana and taidzidziswawo sese sevana. Panga pasina yatingabva tada kuti different treatment, notakada kuti special treatment togona kubva tada kuita nge toda kukwidza level serek. Saka papasina musiyano. Zvazvangofanana. Yeah. Mukoma Aliti. Yeah. Mungazivisa vanhu munoita nezvei? Alright, inini ndinoita zvekuimba nekuridza marimba. Ndo zvandinoita. Makazodiscover sei kuti chipo chekuimba chiri mamuri ende chemarimba chiri mamuri? Ya, ndingangoti zvekuimba ndakangokura zvingori mandiri. Ndaingova ndiri munhu anongonakidzwa nekuimba. Saka zvekuzoti ndizotanga kuimba zvangu, izvozvo ndakazvitanga nda grade 6. That was 2013. Then mustudio ndakazopinda 2016 1 January. Yeah man. Ndoba ndakazopinda mustudio. Koredzva new resolutions. Yeah man. Mushedzera kuti gore rino ratisi kusara pari kuenda vamwe. Okay. Vabereki vakakubarai and andikukunyeperai, vabereki
vangu inini zvangu handichataura nezvekusaidi kwangu since interview iri yenyu vakazvitora sei zvekuti mukomana ari grade 6 asi akutotanga zvemagitari? yamana ipapo panotora kunetsa even kuvabereki vemumwe munhu asi iri inini nekuti age yacho inenge isingabvumire kuti uite izvozvo. So inini zvangu vabereki vangu vakanditanga wapedza chikoro wozoita se wozoita zvekuimba, asi munongozivawo upwere zvaunoita. Usingateerere izvozvo. Usikanzi wanga wagara uripo ubva kuchikoro wambotaura. Okay, ndine mubvunzo ipapo. Okay, mubvunzo wangu inini uri pakuti muchiita zvekuimba imimi ndiani munhu akazokupai chidhindo chekuti iwewe uri kutogona iwewe zvauri kuita like kamuimbiro mabudiro auri kuita iwewe une chipo, nekuti chipo hatirari chinhu chekuti unotozotoudzwa kunzi iwe zvinhu zvanga uchiita apa iweweka I think zvine kadhati mukati unoenda kure waiziya. Saka ndiani munhu wamukati imimi akanoboosta confidence dzenyu? Inini vabereki vangu ndovakaboosta confidence. Because pandaita zvandaiita kwekutanga havana kuda kuratidza kuti vari kusapota sekuti ndaienda kuchikoro. Saka pandakazonge ndapedza form 4 vakatondibvunza kuti uda kuitei, ndikati ini ndakumboita zvemusic. Saka ipapo ndopa vakabva vatanga kuisa ruoko rwavo zvekutoti izvezvi ndikatoti ndoda kuita something, ndoda kuita video, ndoda kuita song, ndova ndobhadhara mari dzacho dzemastudio chichi zvese. Okay, ivo vasati vaisa support vaitiwo mwana wangu kana azokura todawo kuti azoite chii, kana kuti imimi musati manyanyowandira kumangoma stereki mukudzidza kwenyu maitiwo mukuda kuzova chii kana kuti ani mukukura kwenyu? Mukukura kwangu zvangu ini ndaiti ndoda kuita lawyer. Maida kumiririra vanhu. Muchitonga. When I grow up munhu yese akadarika nayo. Isusu tainoona mapilot taitoudza mama kuti mama muchakwira ndege ane ndichidhiraivha taitocheza takapedza kunyora form 4 tausvaka basa wozotoona kuti une hanzvadzi dzakapedza madhigirii dzisina kana zvadziri kuita mukati meupenyu. Yaman aliti, okay, muri yeZimbabwe tikutaura namukoma Ali panapa. First track renyu nderekuti ani uyezve vanhu vakaritambirawo sei pavakatanga kurinzwa? First track rangu rinonzi Musatidzikisire. Yaman. Ndo first track rangu. Musambo uyu musambo wechi? Noti kune inonzi Zimdanzo, Zim hip hop, Singura neAfro. Wenyu ndeupi wacho? Aino wangu musanganiswa mdara. Zvabuda ipapo. Zviri mixed because handitoziye kuti ndoimba musambo upi. Kudhanzo kwacho ndiriko, kusungura ndiriko, kurege ndiriko, saka church futi ndiriko, saka handitoziye kuti musambo wangu ndeupi. Ko vanhu vamakamboshamitidzana navo vane mazita ati kurei varipo? Kumaproducer. Mukwatsa umwe madomani mazita? Chusport Family. Yaman. Simplex. Yaman. Cliff Jones. Yaman. Okay, 2 minutes hatirari. Inini tiri patrack redu ndine chinhu chandibata taritange tikudzokera kumashure. First track redu mati namba redu rinonzani? Musatidzikisire. Maimba muri kuti what was the message behind that song? Message yanga iri yekuti munhu akatarisa munhu ari disabled. True. Ane picture yake anoona kana kuti ane zvake zvaanofunga about munhu ari disabled, of which sevanhu vane matalents matalents edu anogona kunonoka kuonekwa. True. Because of machallenges edu atinawo. Saka ndo zvandaida kuzama kutaura pamessage iyo. True, yaman. So in other words muri yeZimbabwe tiri kushedzera kuti mukoma Ali vari kushedzera kuti no, ndijajei netalent rangu not nezvamuri kuona pachiso
nemeso yenyu. In other words, ini ndiri kushedzera kuti mukoma Ali zvavari kutaura vari kushedzera kuti when you are listening to my music usabva wanzwa tsitsi dzekuti mufesi uyu ari pawheelchair regai ndingonzwewo music yake, uyezve usabva watayiwa ka mufesi ari pawheelchair music yake ndinoitererei, ndinoinzwirei munhu uyu since zvatongori izvozvozvo there's no reason yekuti ndirambe ndichipesiwa kuramba ndichiteerera music yake. So mukoma Ali vari kushedzera kuti maya jajai mawords malines atiri kutaura noti zvatiri hameno kana papotseka kana kuti ndiri kutaura zvekunyepa mukoma Ali ipapo. Aiwa zvamatitaura ndizvozvo chezvo mudara. Yamani hatirari tina mukoma Ali nhasi. Sununguka sezvawanzwa mukoma Ali washedzera kuti anzi musatiite sei, musatijaji. So iwewe mukomana tiri kushedzera kuti maya mukoma Ali nhasi ndewako. Tinoda kuti tinatsonzwa zvatiri kufunga nezvinenge zvichifungwawo nevamwe vari kuona. Since tiri vanhu vanojaja hatidi kunyepera hatirare kana tichiti tiri kungoona chinhu tinokasika tamhanya tajaja. Waiziya. In other words mukoma Ali tiri ipapo or moving forward maartist amuri kudawo imimi kunge muri kushanda nawo, amuri kuona kuti zvinhu zvenyu zvinogona kuenda mberi, vanogona vari vapi uyezve vemisambo yipi kunyanyanyanya? Right. Ipapo mdara. Yeah man. Ndingade upanyepa zvangu. Ndingangoti vese vaimbi vanenge vana Jabreza, yeah man, vana Wingy D, Simbiho, vana Sekalazi, vese vavo tichitoda kushanda nawo. Ishuwiro yekuti dai ndasvikawo padhuze nawo. Chokwadi. Yeah man. Tese toda kuenda mberi. Mukoma Ali. Yeah man. Wombotipawo something. Yeah, but tisati tasvika ikoko hatirara tisati tapedza nawo ka. Mukoma Ali T vane mazita avataura kuti vanoda kurwa makolabo nawo. Exactly. Saka isusu tisati tatotiwa turere something direct. Mukoma Ali mazita amataura, do you think kuti music yenyu inomecha oro inosvika pakunzi iri worth kuti vanhu ivavo vashedzere kuti ngatirwe collab? Makazvitarisa? Ini ndakazvitarisa ndinogona kuona kuti zvinomecha. Yeah. Kusazoziva iye muridzi wezita randataura. True. Iye ari kufungei nazvo. Mukoma Ali tisati taenda kwese ikokoko manga muri kuCup Clash imimi. Yeah man. Takakuonai muchipiwa mic. Yeah. And intro yedu yeDangerous Balance pandakangoinzwa ndaziva kuti icho ndechangu chechidhara. Ende pakadonha vamwe vanhu. Zvekutodaro. What was your experience kuCup Clash? Was it your first, by the way? Yeah man, yaitova first time to perform on a big stage. Yeah, yaitova first time. To experience yamakasangana nayo kuti muchibva padheni kusvikira mazopiwa mic. Kutaura chokwadi ka. Yeah. Ndakavhunduka mudara. Zvekutodaro. Zvekutodaro. Zvekutoti ngoti chete vamwe vanogona kutadzawo zvionawo kuti hapana munhu avhunduka, but chokwadi ndakavhunduka, but ndoda kutenda Mwari. Yeah. Because ndakatozvigona ende ndoda kutenda futi mafans vakandisapota ende ndakafara zvisingaiti. Zvekutodaro. Handi kunyepa, ndoda kutenda Mwari nemafans. Yeah man. Muri yeZimbabwe tina mukoma Ali vari kushedzera kuti support yamakavapa kuCup Clash hanzi it was top notch. Tiri ipapo pamaperformance apa mukoma Ali before taenda kuCup Clash, since Cup Clash yakaitwa kaDecember handiti. Maimboperforma sei uyezve maimboperforma here before Cup Clash? Semunhu akatanga kuimba 2017 2016 right? Manga muri kumboonekwawo sei nemaproducer oro vanhu vemaevents? How were they treating you as an artist? Yeah, inini vari maproducers vaindibata bo. Yeah. Nyange ivawo ma-event planners. Yeah. But chinozoitika kamba ndechekuti inini kuma-performance kwandaienda kuma-shows. Yeah. Ndoenda ndiri uninvited. Zvekutodaro. Saka tozomboda kumbokumbira kuimba nekudai. Papo ndo panotinetse. Papo unopinda unouraya vanhu. Ndingati ndouraya vanhu. Vanhu vanoita zvinhu zvavo mudara. Yeah, I respond vanhu. So tingati pamuri kunyanyochema imimi oro pamainyanyochema panga pari kudhara uku
ya tikangoti hai papo paitizvimbisa. Okay, without wasting much of our time, of your time, you guys, regai timbopiwa 1-2-1-2. So isusu zvatichaita Mukoma Ali ndezvekuti tikuda kutanga ne-freestyle remangoma ari ega, and then mozotorera mbira kana kuti I don't know zvatichatanga nazvo ipapo kuti ndechipi. So hameno kuti level ratinaro rembira iri bo iri apa kana kuti towedzera pantoda imwe height. Okay, kuti akabata aizonatsonhingira inenge ichisheka handiti. Amen, takaibata. Zvinogona kuita futi. Okay, toibata zvelevel ipapo. Kana so futi ndo kukwanisa kuita. Okay. Yeah, bo. Anoridzi. Yeah man, bo. Ndikudziwa chichi. Chero. Tikuda tarinda renyu. Kujackfed wa muri mda. Yeah man, akakanamba akakandrukaziya tiri kuprimary asi handisi kuziva kuti ndekapi kacho kanonzi chika so kaka. Yeah, isong inonzi Chamtengure. Yeah, Chamtengure. Okay. Mukoma Ali. Yeah man. Ndoke kuti Chamtengure. Hatitsonatsoziva hedu kuti ndinotatisira hedu wetraditional dance nekuti mumakombo edu akaoma mutezo. But muri yeZimbabwe Harare, what are you thinking right now? ndapirirwa Zvekudaro. Yeah man. Okay, tiri ipapo without wasting much of your time tisati tataura zvinhu. Mukoma Ali tirikumboda freestyle rezimdanzo. Waiziya. Isusu ameno. vakarova zimudhanzo ndori yako iyo inotoda rirege. Yeah, because varishedzera kuti he is a performer ka. Exactly. Yeah, because imimi mukushedzera kuti vanhu vanombokunyimai stage time. Saka isusu maaudience tiripo futi. Tikuda kunzwa nevese vakateerera vari kuona tinoda kunzwa kuti mumbotiroyera something. Mukoma Ali. Yeah man. Chimbotiroyerai one. Alright, ina ndichada zimdanzo ndazofunga. Ndakuda kerudo. wakanyura Chimboroai kerudo ndokandida kumbonzwa relationship kangava kekurwadziswa, kangava kekufara kuti munhu awana munhu wake, kangava kekuzvisimbisa kuti ndichazowana munhu wangu, whatever zvamarova handiri pese zvamanje manje ndiri munhu aufambira patambo yekuti anenge achiita akadai chenjerodona. ya saka chimbotireyera itidzwi. Yeah man. Akandida ndisina tarisiro, akatora moyo wangu zina fungidziro, bebi ndiwe angu madziro, watovaka changu chimangwiro. Akandida ndisina tarisiro, akatora moyo wangu zina fungidziro, bebi ndiwe angu madziro, watovaka changu chimangwiro. Ndaigara njikutsvaga nhasi wandichuma, ndaisamboziva unoda norova ngoma, saka nhasi wonoudza vakwana mukoma kuti wakazomuwana futi anorova ngoma. Saka baby toita chirangano, wotodedza kavangu vana tsano, saka baby toita chirangano, handichade kuti dzitengano. Yeah man, that was Ali T for you. Muri yeZimbabwe, I think munokwanisawo kutaura mega. Let's admit hatisi tese vane mavoisi akadai. Inini the reason why musati mambonzwa song yangu inyaya kuti handitozvigoni, ndakamboda kunyebedzera ndiri pamira, so ndakana kuti wangu mawani. So song iyi ndeyerudo, song iyi ndeyekusimbisa mabhebi edu. Muri yeZimbabwe handiri kunyeberai, Mukoma Ali T is one of those artists vanopedza. Now
ameno yanga achitaura zverege uyu handisi murudo so reggae songs, reggae music timbonzwa mukoma Ali vachitaura kuti vachiimba ndakuti kutaura tajaira zvekutaura isi tiri mapresenta ka fese tinongofunga kutaura kuti waiziya. So mukoma Ali tipei ka little something. Alright, aka kanokwana kwese kurege kana kugospel futi. Yaman. Saka dzikai Mesiya, uyai amai Maria, tinochema namone matambudziko, ndoda kuziva kuti zvichaguma riniko. Ndati dzikai Mesiya, uyai amai Maria, tinochema namone matambudziko, ndoda kuziva kuti zvichaguma riniko. Zvirwere zvacho zvawandisa, hama dzedu ndati inga zvatopfuudza, mazuva ari kugumira mzira, ningi aivepo takutofungidzira. Saka ndiko here kumagumo kwenyika, kwamaitika nenguva ichasvika, izvezvi mvura haichawanika, ndati kumagumo kwenyika. Saka dzikai Mesiya, uyai amai Maria, tinochema namone matambudziko, ndakuziva kuti zvichaguma riniko. Yo, muri Zimbabwe mawanzwa mukoma Ali. Unfortunately we have reached the end of our interview. Mukoma Ali hamisi kuguma kuwaona muzuva ranhasi. There is a new exclusive interview that is coming soon. So thank you. Do not forget to subscribe to this YouTube channel. Moramba muchingotiratidza support. Uyezve tikushedzera kuti mukoma Ali vane maplatforms awo atiri kuisa pascreen. Aticharamba tichimbopusha kusvikira channel yedu yawanawo at least even makaita 100 subscribers muri Zimbabwe tiri bo. But the goal is 100 million subscribers pa channel ya mukoma Ali. Thank you all and do not forget to subscribe to this YouTube channel. God bless you. Pane pawasiyama. Yeah man. Vanoda kubatai mukoma Ali vanokubatai papi. Kune kuti pane maartist wataura vaya. Oh yeah. In fact, as a matter of fact, atichati vataure namba. Namba dzamuri kuona dzakanzi Ali T pa screen ndizo namba dzamukoma Ali. Just hit him up ipapo direct motaura navo. Mukoma Ali is always available, plus my phone number edu futi susu just in case yawo yakadzima nekuti kuchitungwiza muri Zimbabwe kunonetsa magetsi. Munongotibata, we can visit Mukoma Ali any day anytime. To those wanenge vachitaiwa Mukoma Ali mangoma yenyu atinakidza chimbonwayo drink, namba dzawo dziripo pa screen. So thank you all. Do not forget to subscribe once more.